Comrade, matotanga zvekudhaya kwakudhara. Kana uchititi matotanga zvemadrugs kudhara, asi ane timetable here yekuti anozonzi achatongwa nguva dzakadai. Plus iwewe kusvika uchititi comrade unge munhu akarwa hondo obva waimira iyoyo wazvinzi. Asi comrade idi bide zvibide zvo. No, indirongobvunza zvinhu zviri simple chete. Answer yandirongodai one. Just yes or no. And that's very simple. Kwete kuti wautanga kutondipindura kwabvuya wakupindura. Uda unibvunza mbvunzo muclass here uri teacher here uda kupindurwa panapa. Basa rako ndere kutongocheka uchitongocheka zvimalondi zvevanhu vakatoita kwete uda uya panapa zvinibvunza mbvunzo. Unobvunza grass kuti konei muri kukura zviri fast kana kuti nei muri green zviri slow. Wangu, indiri munhu aringoriwo concerned seshamwari yako kuti chimbosiyawo zvemadrugs izvo izvi. Kwete zvauswiro wakuda kutondipindura turafu rafu mai. Yoni wajua zondona panyaya chiku. Pazuu here panapa pakuita ngo kuda kunoona mhuka. Ndiri zuu here ini mekuti unotaura kuti unonga wakuzoiwa zondona. Plus yonyangwe tikarwara, akurwara ndini. Handirwarirewopa kwenyu haunana sadza raunotipa. Yangwe ndikazi ndazorwara dei haunana 5 cents yaunotipa iwe. Saka nyaya yako iri pakutiwa. It's okay, ndangoti ndingokutsurawo zvangu sesahwira wangu waiziya. Ndingokubatsirawo zvinhu zvingori very simple. Zvemadrugs hazvina kunaka zvaukuita. Tichasiya but tikarava kupfuka zvekutsura vanhu atiti. Kana zvekuda kudzidzisa vanhu nekupa vanhu malectures. Chikotsvaka chishedhi apo wovhura woita maextra lessions waiziva kuti akakudzidzisa vanhu nekutsura vanhu kwete kuuya uzotsura ididi zera rako. Fozvipire zvinhu. Plus iwo uri kuti madrugs ukaita kunga anengatengwa nemari yako ka. Ndokutaurira. Kutaurira. Woda kuita ngokuda une mecho ngokundidhirowa manje ndotitambo zvasikadi. It's okay sha inini rega ndibaye. Hautaurike nei. Baye vasiri ichasiya. But woda iwo uzati wabaya ka. Chitori chigai ukatombotisira ye1 waiziva. Pozi wokuona patozosvika masini hangu kanga asina kutozopinda mubraini kawakanganisa meditation yako izvi. Ewe, kwati dzichiri imwe here muupstairs uchitori bo. Panewe madrugs ari kukudya braini. Boka, zvika zvinhu zvipi futi zvaona titaurewo. Pala, muna vasina zvekuita, ndimona kunge palapa ndopekuuya muchipa malectures iya zvabata bata. Iwe munhu yasagara achangofa, vamwe vari kufa neaccidenti, vamwe vari kufa nebondi. Ndozvipira hangu netobhako, chii chakashata ivo? Hakusi kubira buru ivo.